Greatman abvangoti aiwa kase Wicknel musa ndikanga mwao ndinokumbira mutitengero uche welcome back to your channel ma celebrity ese arikuita kubata pano na papo but Greatman arikuti yake I life and death anyora yakati to me this one is like I own a car ndikashaya this one pangu pandipera nekuti ndiwo makumbo angu iwaya I'm now dreaming this as my third electric uche handisati ndamboimba hangu kumarali as an PF kwete kwete nekusada asi handisati ndambodezwa ko nhasi ndauya kwa Morise Wicknel ndibatsira ne this gift it will help me survive for the next 3 to 5 years nekurerutsa mutoro kuvabatsiri vangu hama dzangu help me kusvitsa chichemo izvi zvavazvo upenyu kwete majokes atinomboita ai take note this wheelchair is not for luxury but it is for life or death saka Greatman ari kuti aiwa ka ndibatsireiwo wheelchair iyo iyi I need kwaari haisi luxury sezvamboitika kuna nasi colors nana sandra ndevele vagara vane mota kare asi iye ari kuti ehe wheelchair anayo but this one ichaita kuti life yake ireruke dei zvaibvira kuti ainvaitwawo kuimba chero kurali aizogona kuzviita hakuzi kuti hadi asi haana mukana saka se Wicknel wedway dei maunzwisisawo chichemo cha Greatman ngatifambisei message hit the notification button and share kuti zvisvike.